our last session, the demeanor of a Catholic chorister. Now, no, the deportment, comportment, how do you carry yourself as a Catholic chorister? Chiremera chimiro che muimbi mkatoliki chakamira sei ndo chadaumboda chichandika saka pekutanga pachona ndoda kuti tiwirirane, and there are no two ways about it. If you're a Catholic chorister, you are a very important person in the plan of liturgical or divine worship. Those are really, you are very important. Chitozviziva izvo zvokuti kuti kuna matwe zvakanaka kumasi kwatiri kuenda uko ndiri kudiwa ipapo kuti zvifambe zvakadi. You are very important, you are needed there, so you are very important. Those are story, and there is no doubt about it. You are needed, you are very, very, very important. So there is need to uphold this kind of importance. Kana waziva kuti uri important, chirega kuti importance dzacho dzizare mumusoro mani musara mako, nokuti ndo patinozoona vanhu vakubehave as if they are the alpha and omega of musicum sacram. Ndizvo munhu akutofunga kuti inini ndini music yacho, ndini ndinorira. Kuchechi haurire, Jesu ndo vanoita sei? Ndo vanorira kwete iwewe. Naika you are important, but you are not the alpha and omega. No one is necessary in the church. If I want the church, no one is important. You are no one is necessary. You are important, but not necessary. Manzisa nyesho. Haustombori necessary. Chino one is necessary. Ndimwari vekuti vakanza vako hapasina chimwe chiri kofuti. Not you. You are important. Full stop. Not necessary. If I want pamwe kwaene ndomuka. Wafa iwe. Saka ndida kuti tibatisisi chekutanga ziva kuti zvandiri kuita izvi zviri important. Inini wachona as a chorister, I'm very important, but importance yako ngairege kuzara mumusoro nekuti uchazouya neunhu wana alpha na omega. Ndizvo izvozvo kwete tazviramba izvozvo. Kamwe ka useless sense of entitlement, so nongofunga kuti parish ine ndeyangu, so nongofunga kuti diocese nderako, so unongofunga kuti section ndeyani. Aiyo wakati tambe chidaro haisi yako, ndeyamwari. Kuchechi vanhu ndevani? Hauna vanhu. Nai chero mukazonzwa vamwe vachiti vanhu vangu vatenderi vangu. Hakuna munhu ane vatenderi vake, vatenderi ndevamwari, vanhu ndevamwari. Don't make this mistake yekuita ka sense of entitlement. Kari very useless, very useless. Katiurayira maparish, katiurayira makwaya, katiurayira lots of things, good things zvimwe zvakaire nazvo hapasisina. Nani anongofila kuti chinhu chedu. Handiti? Zvinoindisa zvinhu musango izvi munozviziva. Handingambodzika-dzika nokuti munogara muchizviona everyday. Handiti? Ka useless sense of entitlement. Yeah. Ngatichivai kuti to avoid this alpha and omega spirit, ka sense of entitlement kadaramba. Have my proper parish choir structures. Zvakajeka. Vanhu ngavave proper parish choir structures. Vanhu hakuna kungoita choir isina executive committee, parish choir executive committee. Ngaivepo kuti zvinhu zvedu zvifambe negore rakanaka. Zvakajeka. Iva ine parish choir executive iyo inodiwa nokuti kazenge isipo kana munhu akatanga kuzomira muchamuti kudi imi musina executive. Zvakajeka. Ngative ina choir master. Muparish hamite choir master 2. Muna choir master 1. Tiri kunzwa nani? Parish haite choir master 2. 1 choir master. 1 ushu. Full stop. Munhu iyeye hasarudzwe futi nemi nekuti handisi basa renyu. Vanhu vane chekuita nemunamato muchechi havavhoterwe, vanosarudzwa, vanoappointwa naparish priest. Tiri kunzwa nani? Saka choir master haasarudzwe nemi, anosarudzwa naparish priest.
ndiye ari kuziva muimbiro waari kutarisana muparishi make, anotarisa kuti munhu angatibatsire kuti tisvike apa ndiani, okumbira yeye kuti aite basa, haavhoterwe. Ende i1 havaite vangani 1 hanzi ndiye vice kwaya, hakuna zvinhu zvakadaro, i1 chete ndizvozvo, right? Then vamwe vese vaya vatinenge tichiona kuti vane potential nevamwe vanenge vachingodawo zvavo kuda kudidi, vanozopindawo uku kumai kumakwaya conductor. Kwaya conductor zvakatosiyana nekuti kwaya chi master. Munogona kuti kwaya master asingagone kuimbisa zvachose, hapana kana problem ipapo. Tikumanana, uyu ndewe kungoronga music nekuronga vanhu vacho kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kana achizogonawo kuzviitawo it's okay. Asi basa rakwaya master harisi rekuconductor, harisi retechnical team rekutrainer. Kana achizozvigonawo izvozvo it's okay, it's a bonus. Tikumanana, manyararire nyaya ndeyekuti hamene zvamirawo maparishi penyu. Saka ngatibatei musiyano wezvinhu zvandinga munhu ari responsible nekuronga mafambiro emusic muparish ndiye anonzi ani? Kwaya master. Ndizvozvo, kana vazoyavira ana mama vedu toti ana kwaya chi? Kwaya mistress. Zvakajeka? Kune vanhu vanozoimbisa ava vanonzi makwaya conductors, havanzi makwaya master. Zvenyu zvekuti kana maenda kumakompetisheni muna munhu achiimbisa yenzi ende kwaya master wavo, pamwe haasiri kwaya master, ndi conductor chete. Conductor wavo anogona, kwete kwaya master. Pamwe kwaya master haatozive kuti makwaya anofamba akananga kupi, uye parishi amungu ranzi kwaya master wavo ndi conductor, zvakasiyana. Tikumanana? Then matrainers technical team vamwewa, tine mumwe munhu anogona kuimbisa zvokuimbisa zvezvi, trainer kwaya 0, hapana chinobuda ipapo. Haisi mhosva, haisi mhosva, ane zvake zvaanogonawo. Izvi zvaite sei? Hagone. Handiti mumwe munhu agokutrainera kwaya, chiimbisa kwaya watrainer, hapana chinodi, hapana chinobuda ipapo. Zvakanaka naka, apedza so anonogara pasaidi, shamwari chuya apa ndione maoko anofamba zvakanaka. Tikumanana? Ngatizvibate zvakadaro. Makwaya edu ngave neparish choir executive pekutanga, ndizvoka? Then mutomba tava muparish medu nakwaya master mungani? Good. Nemaconductor aya chero 10, there's no problem. Zvakadonaka kuguruma chi vanhu. Podai muchikanda vadiki nevakuru zvibatsire imomo mumaconductor. Then kuma-trainers vanhu vane knowledge of music. Handika? Vane knowledge yacho. Kuti ndinondaura trainer, unozoziva here music. Uku kwakudiwa the technical aspects. Ndizvozvo ndo yakanyanya kudiwa. Saka ngativei nezvinhu zvakasiyana. Parish choir executive iyo, choir master avo, choir conductors avo, choir trainers or technical team avo. Ndanga ndazvinyora kwekupedzisira kumberi kwobhadhara ndibva ndazvitaura apa kuti tisazorasika. Zvese zviri panapa izvozvi. President wenyu apa ndi parish priest. Ndiani ngari pamusora? Tikumanana? President wenyu apa ndiani? Parish priest. Zvenyu zvekugara muchida kumutsa hondo nevapriste achikatolika ichochi. Manje chatozisa chega vambotisa kuti vanhu vekwaya, you are not Catholic. You are a rebel muchechi if you have that spirit. Chitororo hachidiwe muchechi. Tikumanana? Zvese zvamuchaita apa. Imimi mukagara musangano wenyu apa pasekwaya executive, muchingopedza maminutes enyu kunani? Taronga zvekuti nekuti hamene kuti ndizvo here kana mungade kugadzirisa kana ndikudii. Hapana chinhu chamunoronga sekwaya chisingazikanwa nani? Nafati. Tikumanana? Aya ma-structures ese andareva aya. The president is the parish priest. Church inodzidzisa kuti kudii? The parish priest is the president of liturgy in the parish. Nyorei izvozvo. Zvinyorei pasi. The parish priest is the president of liturgy in the parish. Nyorai, vasiri kunyora vanhu vanozonetsa, nyorai. Nyorai zvandiri kutaura izvi.
parish priest ndivo president veliturgy ndizvozvo pai parish ichechi hapana munhu autaura zvemusoro wake munomu ichechi naika right. Saka isusu manje if you want to have a choir inogadzira tradition yatareva iya tinoita sei try put some of these things zviite cascade down kuma small Christian communities. Every section small Christian community especially ngaive na choir master wayo wesection kurubata nyaya mobva mamuudza kuti uri weseksheni zvakanakirei kuti tive nemachoir master kumasection. Look at this. If you have a parish probably in 15 small Christian community kuma section andika mobva maita example zvinoenda noti mobva kubandisa pamwe 15 and 130 vese ivavo mobva mava nemachoir masters 15 or 30 in one parish maane choir ka musati matanga kutsvaga vamwe vanhu nemachoir master chete matone choir kudaro and hazvizonetsa kukurudzira imwe section munoziva munhu wokudzvanya uyu anondopedzana nevanhu vani zvinobatsira kumba this tradition andika yekuti tisare tine a sacred music yakanaka muparish. Saka my suggestion which is a good suggestion yamundofunga kuti muchangotorawo muchidzokera please make sure every section ina choir master zvakajeka try that zvinobatsira kuti parish yedu choir yedu imire zvakadi imire zvakanaka nai being a chorister of sacred music makes it a sacred or a heavenly duty. Right. Ngatimbopinda miya dzacho hama dzadiwa. Music, sacred music is a prerogative of angels. Ibasa rengirozi kuita sacred music kwete vanhu harisi basa rediro. Tikumanana kuimbira Mwari mimhanzi michene mimhanzi misande ibasa rani nekuti ndidzo chene dzinogonawo kuimba zvichene dzichiimbira Mwari ngirozi. Tikumanana pabate ipakadaro ane basa rekuimbira Mwari ndizvozvo ndiani ingirozi kwete iwewe ngirozi ndo dzine basa rekuimbira Mwari. Zvakamira kudaro nekuti Mwari vakanaka vanoda kuti nesuwo tifanodzidza kuita ngirozi tipindwe neungirozi tichiri pano pasi zvakanzi chero zvenyu musingakodzere chingoimba iwo muruvara nyacho you don't deserve. Miromo yenyu inotaura zvakawanda wanda asi miromo iyoyo ndichangoitendera kuti iimbe sekunge muri ngirozi imi musiri ndangokuitira. It's a favor to sing for God when you're a human being. We don't deserve. Arisi basa rediro. Basa rengirozi 24/7. Kuimbirani non-stop. We talk of the choirs of angels. Saka iwo kana wakuzoimba manje chinzwisisa kuti this is a heavenly duty. Arisi duty rako iwewe nderedenga izvi nderengirozi wangotenderwawo. It's a favor. You don't deserve kuimbira Mwari. Funga zvese zviye zvauri zviya zvaunoita zviya nezvauri kuplana kuda kuita kuti funga zvese izvi ungamuimbire Mwari nemuromo iwoyu. Zvingani zvakabuda mumuromo, zvingani zvakabatwa nemuromo wako iwoyu, zvingani ndo zvida kuma ngwani ndo zvinenge zviri Mwari ngaarumbidzwe. Mwari upi anorumbidzwa nemuromo wakadai? Saka please respect this reality that to sing for God as a human being, it's a great favor from above. Tikuonana ifavor ukaitirwa favor ukaitambisa, at times it can be withdrawn nekuti it's not your right, it's not a right, ifavor, privilege. Tikuonana. Saka kana watomboona wapiwa mukana wekuimba akatenda Mwari, Mwari rida kukutendai mumatombo ndipamukana manditendera ndikuimbirei, ndida kukutendai chaizvo. Tiri pese ukazvinzwisisa izvo kaizvi
hauzotamba nemusic enda utambe nekwaya futi kana wazvibata zvakudaro izvo. Harisi basa rako. Ko Mwari akangomuka vakati music kuvaridzi yodzokera kungirozi. Tinoita sei? Ani muri kuona nyaya yacho? It won't be easy for us. Zvinonyanya kutiomera takangotenderwawo nekuti Mwari vane rudo, Mwari vane nyasha, Mwari vakanaka. Vakati chingoimbaiwo. Handika right, being a chorister, please know this. Tambodi susu good sacred music is a powerful life-changing sermon. Handika saka a chorister is an evangelizer. Urimparidzi. Ndizvo tiri kutaura about the demeanor of a Catholic chorister. Handika munhu akamira sei? Uri muparidzi. Ndo basa rako iro. Paridzane nziyo. Paridzanei? Imba. Kusvikira akomblena imba ikoko nepamusoro pejuraho vaimbire vari kusediko. Imba munhu. Ongopinda mukombi vanhu vese vari zi newewo zi. Imba imo kombi imo. Ko handidi yoene evangelize aduri muparidzi. Uda kuparidzirani wangopiwa chechi yemahara mukombi iwonyarara zvawo. Wherever you are, sing. Kubasa kwako ngavazive kuti munhu yeuye asvika. Uchiriko ungotenga uchingoimba kuti mamunzwere muroma uya. Ndo basa rani? You are an evangelizer. Evangelize through music. Ndizvo. But iwewe manje as a Catholic chorister takuchikubvunza takudzidzisa nhasi you are an evangelizer. What are you evangelizing iwewe manje? Uri kuparidzira chii iwewe? Chauri kuparidzira. Zvaizvozvo uri kuparidzira chii? Chimbosiyana nesacred music. Hatidano nonyepera sacred music. Chauri kuparidzira iwewe chii? And remember, you are very visible, especially in your parish. Iwewe munhu anonyanya kuonekwa sterek. Ende unoenda panooneka sterek. Ende unomira pakati kwirirei futi. You are very visible. But with your visibility, what are you evangelizing? Uri kuevangeliza chii? Iwe basa rako kwa kuparidzira Mwari through music, prayer, andika sacred song. But uri kuevangeliza chii? Right. Tichirega tichimbotaura manje. Unhu hwevaimbi in general. Kuna vanhu vakanaka stereki kukwaya vanoziva zvavanoita. But in general. Vaimbi havana hunhu. In general. Gungano rine huyanga nemusikanzwa wakawanda muchechi igungano rei? Revaimbi. What is our problem? Tererai munzi. The best singer, best chorister was Lucifer. Lucifer, angel of light. But because of pride, chakabutsurwa naMwari. Ndizvo ndobva chaya pano pasi. Hachina kusiya zvimwe zvipo zvachakapiwa naMwari, chakaya nazvo. Saka chinoiteiko pano pasi? Chinogoverana nevamwe mumakwaya imomo. Chipo ichocho chekuimba. This one sings like an angel. Which angel? Lucifer or Gabriel? Ipi yacho. Tinenge tichireva ipi? Humwe hunhu hwedu ndehwekuti chipo chatinacho hachisi chaMwari, chakabva kuna Lucifer direct. Vamwe vedu tinorasa hunhu zvinonyadzisa vaimbi. Basa rekutora vakadzi vevanhu, muchitora varume vevanhu, muchimwira zvimaround robin mukwaya imomo. Zvingotenderedzana zvedu. Unodongonzwa zvikanzi tiri kuenda kumusic course kana kwamusana kana kuti tiri kuenda kumacompetitions kuheritage. Vanhu vanotanga kubvunza kuti kune maloji here? Hunhu hwevaimbi tinonyadzisa. And you know what is so bad and what is so wrong about this? Hatitombonyari nazvo. Hatikendenge, we don't care. Wabva kuuyanga hwakwe straight papodium.
Hunhu hwevaimbi, chipambi chiri kunyanya mumakwaya. Pangoungana chete vaimbi, motofamba nebhini muchinhonga, chinhonga zvanga zvishandiswa zvese. Panga paine vaimbi. Kutopinza vana vevamwe basa rekunhonga huyanga hwenyu vachikanda mumabhini. Panga paine vaimbi pano. Muite mushandika. This is very wrong, very bad. This is heavenly duty. What are you doing with that? Profaning this heavenly duty. Urikungoresa basa redenga rawakapiwa. Hunhu uyu ngaugadziriswa. Handika dressing, vaimbi dzidzai kupfeka zvakanaka. Vaimbi dzidzai kupfeka zvakanaka. Be presentable. Modest is the way to go. Simple and smart. Don't be extravagant. Don't be too colorful. Don't overdress and don't underdress. Dress properly. Vaimbi. Tikumanana. Tekai mushi. Tekai zvakanaka. Nezvima pata unomira pamberi pevabiri. Neka short. Andika kashoti kacho kanenge kakabata ngamina. Kana ari munhurume unofunga pari kutengeswa hosho. All right. Kana variwo vanhukadzi, kana variwo kare tainzi kana muchida kudyara maavocado munotora modzi yana maibairira pastick yemechisi. Handika ndo vanhukadzi vavo kana vakapfeka zvavo modzi yekotapeya pastick yemechisi kudai. Munhu andange munhu angoputirwa muplastic bag so mbamba kunoverengeka 1 2 3 4 5 hapana chinosara ipapo. The way you dress and haunze kunyara wakamira pamberi pana baba netumambamba kuda kuita sei. What are you trying to do? Vamwe nepastage unopfeka hembe kanonzi zivendi rakasvika panapa. What is that? Zvimini hameno kuti munenge try kuda sei. Dress in a formal way kana uchinomira pamberi pei. Imagine daenda yapana pana slippers neka Adidas neka Vest. Mai mugara muno. Dzidzai kupfeka zvakadi. Zvima tracksuit kutrek uko ndoka zvinoshanda. Muchechi trek yaunenge uchiona muchechi trek ndei. Pfekai zvakadi. Pfekai zvakanaka. Ndizvo. Saka dressing yedu at times, our dressing yedu amwaimbi is an insult to sacred music. Imwe dressing yedu is a complete insult to sacred music. Unotogara watongoona kuti chinonzi sacred music musoro memunhu ngauyu hapana. Ari kungofunga kuti kungoshama tata ndokuimba kwacho. Pfekai zvakanaka, pfekai mushi. Netumhete netuchivanhurume pakukwaya. Kuda kumira pamberi pedu netumhete kuti chide sei? What are you trying to do? Kufambirana nenguva. Please learn this today. Tererai munzi. Values are timeless. What does that mean? Values are never affected by the changing times. They remain values. Dress properly. Ufamba nenguva kuenda kupi kwaunoziva. Kwayakabva unokuziva. Saka udaenda naye kupi usingazivi kwayakabva. Saka dressing, please. Vanhu ngavapfeke zvakanaka. Izvi zvenyu zvekunoshama pamberi pevanhu kana. Endogona vana mama vangu vasikana. When you are dressing, please varai zvipfuva zvenyu. Tikumanana. Muchipfeka hembe dzine maoko. Naika.
The way you are made, you are wonderfully made for God and your husband, full stop, not for everyone. Pfekai mushi, pfekai zvakanaka. Munobveiko? Ndakambotsanangura yokuparishi kwedu ndikati ukaenda kubucha kana vachitengesa nyama havaise kuseri kwepuranga kwaisingaonekwe, vanoisa pane grass kuti ioneke kuti this is good meat, itengwe. Vamwe venyu are busy selling meat the way you dress. This is good meat, you can buy anytime. Famba wochita ngebuchi. All right. Anofunga manzwisisi. Mupfeke zvakadii? Chero kuna mababa kwachina zvimambambamba zvimwe zvamangopfeka mazuva ano, futi siyanai nazvo. Pfekai mushe sevanhu right. Andika doro. Izvo. Watikanganisira sacred music. Doro. Zvidhakwa mumakwaya munhu zvakawandisa. Imagine to an extent that you are well respected by Delta as vaimbi. Delta inonzwa kudada nemi, so kusvika pavakazonyora kuti it's you who make Castle great, vaireva imi. Doro. Vaimbi nedoro. Ende mune kamwe kausasi kamusoro kakudzungaira kasana nebasa resi. Unofunga kuti zvinodadisa kunwa doro. Munhu anovhaira nekudhakwa so. Dzirimo. Unovhaira nekudhakwa. What's so special about that? What's nice? What's beautiful about being drunk, a drunkard? Unovhaira nekudhakwa. Mumagrupu evaimbi hapana kana kumbodzidziswa manziyo kwatinoita kuti kana zviri technical zvemusic zvinongotaura nyaya dzedoro ndo dzinongotaurwa chete. Ndine rimwe gurupu randakajoiniswa remumhanzi remudaisi medu. Kana wanda unombodzidza ndine ndakatongomirira kuti tsamba kana dzatouya tongoverengotamba zvimwe zvese izvi won't waste my time. Nongotaura zvedoro all the time. Mumusoro makazara doro kuda kuti hamuna kana sacred music. Vangofunga doro chete. Cheche rinobvumira zvakanyorwa pano. Akamuudzai kuti cheche nyinyi inotendera izvi ndiani? Makazviziva kupi izvi? It's your own decision. Siyanai nechechi. Tikumanana. Pamakanzwa chiri inwai doro. Ipapi. You think the church wants people to be stupid and silly? No. Haidi izvozvo. Inoda kuti vanhu vave holy. Naika? Vanhu vanamati. How do you pray when you are drunk? Siyanai neunhu uzvu. Pangounganwa chete zvimarumu zvimota zvinenge zvakangozara doro chete. Panze hapasi kutenderwa doro. Munotsvaga chenyu chirumu chamunenge makazadza imomo doro. Zvinonyadzisa ndira, zvonyadzisa. You are supposed to be respectable, but pamwe pachona we lose respect. We are saying a heavenly duty. How do you perform a heavenly duty when you are under the influence of alcohol? And under kureva kuti wakatsikirirwa. Vaimbi tigadzirise nyaya yedoro. Naika? Nyaya yedoro ngaide sei? Ngaigadziriswe. It's tarnishing. No, the name of sacred music choirs. Nyaya yedoro. Mari tinenge tiri kuzonyanya futi kuda mari. Vaimbi mamwe matsvagira atakuita mari, and at times zvisina kana accountability futi. Vamwe totoburana zvekumakana nekuti tairamba kugovana mari, hatidi kugovana mari yacho kana taiwana futi. Mari chatiurayira music ishi. Nyaya mari ishi, mari. Choirs are not fundraisers.
They are there to offer divine worship to God. Makwaya hapo kupfumisa vanhu. Tikumanana. Zvino imi mimba mangotofunga kuti totsvaga sei mari ngatiunganidze vanhu. Torai mari United. Ndopatava manje ipapo. Tizvingwarirezve. Netumwe tumaproject tunongonyuka mumaparish tichimukira kukwaya nyaya dzekungoda mari chete. Every competition mune uniform nyowani. Yenyi mari stereki yekuti every competition uniform nyowani. Muda kutsvaga nzira dzekungobira vanhu mari chete. Please, nyaya yemari. We are talking of the demeanor of a Catholic chorist. Don't be greedy for money. Akana kuva munhu anokara chi mari. Atiendi ikoko kunda zvemari, tunoenda kunda zvaMwari kwete zvemari. Koruvengo zvarwo mumakwaya umu. Koruvengo zvarwo rwazara mudiocese nenyaya yemakwaya. Vamwe vaonana vatomboda kuonana futi. Vamwe vanoda kutourayana, vamwe vakatofa. Vamwe vanoda kutorovana izvozvo. Vamwe nemuchechi zvibhakira imomo. The level of hatred yagadzirwa nemakwaya soka is unbelievable. Simply unbelievable. Kuvengerana zvemakwaya. Shuwa kuvengerana sacred music. Aizi sacred music yamukumakirana zvimwewo zvamuri kumakirana. Kana iri sacred mungamakirana chinhu chiri holy. Hazviitezvo. Andamboona vanhu muchechi medu varonzi ava vakamakana because of mwiri waKristu. Ndasandavaona. Kuti avaona nekonyanya ndechiko hanzi inye mwiri waKristu. Saka sei tichigona kuvengana because of music? It's because our understanding of it is wrong, or it has been corrupted. Kumwe kumakana kwamakada kunonyadzisa, enda hamunyari kutaura ruvengo rwenyu futi. Hamunyari. Zivai zvinhu zvinodadisa nezvinhu zvinonyadzisa. Imi munoda kudada nezvinhu zvinoda sei? Zvinonyadzisa. Tikumanana, ruvengo. Vamakomboza varamba songo yangu. Zvikazodiwe abeno zvamene ndingoita neko. Vanhu munovengana so kusvika pakuti you plot no kuti tida kumupizza da kudonedza munhu so enda anodona zvisho. Wanga uchifunga kuti ndine shamwari. Wanike wangaona Judas. Ruvengo rwacho mumakwaya imomo. Haadi kundipawo kwaya, makutomakana paya. Zvonyadzisa izvi. It all goes to say atisi kunzwisisa zvatiri kuita when we are talking of sacred music. That's why theme yedu yati pray in sacred. Zvakajeka. Ruvengo rwakanyanya ruvengo. For language. Manga mashoko anotaurwa nevaimbiso. Kana paine vanhu vanoziva mukushandei pasitare kuti kudiko. Like I don't want bad language, but it's not enough. It's better than that. Disgusting language. And at times vulgar language. And I'm quiet. Kana uchida kunzwa vanhu vane language isina maturo. Enda kupi? Lucifer chakati gara big time. Makapiwa mazwi ekuimba imimi maakutaura mashoko asina chi? Asina basi. Language imwe tinotaura kaIsrael. Don't say bad things, useless things. Kana uri a Catholic chorister, muromo wako hausi meant for that. Ngatidzidze kutaurirana zvakadi? Zvakanaka. Zvakajeka. Language. Let's be mature. Katiri kukwaya. Many things will happen. Tichagumburiswa, tichagodorwa, tichadi.
but be mature. Anditi? Tinotorione zvakawanda zvatakaitirwa mumaparishi mune vakawanda. Makazombonzwa kuti chishama muromo ndazonzi. Be mature. Tikumanana? Be mature, be mature. Maturity. Imwe iri kuleka kuvanhu vakuru vari kumusic, sacred music, and things go haywire because of lack of vanhu vari kuramba kukura so kumakwaya vari kuramba maturity. Arrogance kuna vanhu vari so arrogant kumakwaya ane dzimwe arrogance anongowana chimwe chiginda gori achisangana nebasa resiso, so rude, so cruel, heartless. We have such people. Don't be arrogant. We are talking of the demeanor of a Catholic chorist. Chimiro chakwe ngachimire sei. Don't be arrogant. Discipline yabuda pa president panapa. Be disciplined. Iba muna ne discipline. Kana chimbira mwari. Zvakajeka. Atidiwa nanoti nyangadzira music ya mwari. So, my dear friends, it is high time we learn the true meaning of holiness, love, and humility if sacred music is to flourish. It's high time we have to learn these things. What is holiness? What is love? What is humility? Just have these three, embrace these three. You will be a good Catholic chorister. Iva munhu anovavarira uchene. Iva munhu ane rudo so naMwari nevamwe nezvinhu zvechechi zvinhu zvekunamata. Love for that. Chido. Handiti? Be humble. Be humble. Zvakajeka. Be humble. Be a good and a supportive choir member. Munhu kana wanzi uri mukwaya. Be good and be supportive. Handika? Don't be difficult for nothing when you are there in the choir. You just criticize everything. You just criticize. What for? Don't be difficult for nothing. Be good and be supportive. Apasi pese pada kutaura. Pamupota ngoti ukwane chete zvinhu zvifambi. 3 days. Apasi pese panda yep. Pamwe pacho naka ukatongokwana chete zvotofamba zvakanaka. Don't be difficult for nothing. We are not saying if there is need, yes, and we do it properly and nicely. But every practice, you are not a trainer, you are not a conductor, you are not a choir master. I was an executive, but you talk more than all these people I've mentioned here. Don't be a difficult choir member. Neither. Don't be that. Be good. And be supportive. After all is said and done, we shall ask can anyone and everyone be a Catholic chorister? Can every Jack and Jill be a Catholic chorister? Tinebasa, in short, that's what I'm saying. Tinebasa. We need to grow. We need to improve. We need to be better. Neither. Nekudaitanga tichiteedzera zvese zvana holiness, love, humility. Vangana isaka vari mukwaiko. Vangana isaka varimo. Ngiro dzega dzaMwari ndo dzaitozongomira panzvimbo chaipo. Saka it's a privilege. It's a favor granted you from above. So please remember that and respect that reality. Kuti ndaitirwa nyasha, ndaitirwa zvakanaka naMwari kuti ndimimbire. Shishandisa mukana wacho na zvakadi? Zvakanaka. Nai. Right. So in conclusion, my dear friends, in conclusion, let us bring back God and prayer in our sacred music, in the liturgy. Nekuti mamwe maitira tiri kuita Mwari akatama kudhara music yemuparishi medu. Hamu. Prayer yakazoenda kare. Our aim should be now as a diocese to bring back God and prayer. Mweya usinye siyana now.
You think you derive your happiness kubva kushungurudza mwana kuitira mwana utsinye. You are not a good human being and you are not a good Christian. It's high time, my dear friends, we have to bring back God and prayer. Tikuda Mwari in this sacred music. Tikuda prayer in this sacred music and liturgy. Zvakajeka? Sacred music is primarily for mass. Ndizoka? Tinema liturgical celebrations akawanda tunaita, but sacred music is primarily for mass. Nambudziko, the tragedy that is at our hands. Makoristers asingafarire misa, vanhu vasingafarire misa. Onai ndikuratidze. Iko zvinezvi, vamwe maparisa takatanga every day kuenda kupractice. Every day kupractice. Yes, sacred music. Unaenda kumisa every day leo. Music unaenda every day. Mass unaenda ka one. Sorry, it means you are a confused Catholic chorister. Those are only reasons. Chijaka koshera. Mwari ne music yake. Wakoshera nani? Imimbisa ngaende. Muna knows the value, the meaning, true meaning of sacred music. Awufa wakarova misa foot. Nepuri sacred music is primarily for mass. Learn to love mass. Taura inzwa kufara uchizvitaura ndochirevesa. I love mass. I love mass. I love sacred music. But I love what? Mass. I love mass. It is a scandal to have a Catholic chorister who is indifferent to mass. It's a scandal. It's scandalous. Unoda kuimba nziyo chene usingade kuenda kumteuro mchene. Antu ndazoimbira kupisa. Ndopa mnozoimbira kumabhawa ipapo. Kumisa miendi. Munhu anoziva zvinorehwa nemusic yedu sacred enda kumisa. Ndizoka let me try to put it this way. If you are a mature and a good Catholic chorister, going for daily mass should not be optional. It's the right thing that is to be done. Yeah, that's the right thing that is to be done. Chakambo kugonesa kuenda every day kukwaya usingagone kuenda every day kumisa. Chichage kuti your priorities are miscued. And they are not properly set. There's a problem with the setting of your priorities. Love the word of God for sacred music to spiritually enrich and uplift you. Are we reading the Bible? As we know that in the sacred music. As sacred music, sacred music. As now ukama izos. Kana usingafarire shoko la Mwari ka. Zvinani ubude mkwaya. No, I'm not considering madam. You have to love the word of God. Love mass. Love the word of God. And then no gamjira mwiro wa Kristo. And then no gamjira shokorani. Shokorangwa. And then sacred music. A good culture of sacred music requires commitment in terms of time, resources, and effort. Kupinda mkwaya amadadiwa kudena magu. Kana magu aye asimuka otokwinya. Sacred music is not for sissies. It's not for cry babies. It's not for weaklings. It's for people who are committed. People who have a strong resolve. They want to please the Lord. They want to serve the Lord through music. It's for those who commitment is not a commitment. Uchashandisa nguwa yakawanda, uchashandisa mari dzakawanda, effort yakawanda chadiwa kuti parish yedu iimbe zvakanaka. Ukava munhu anonyima, hapana chinombofa chakafa. Ukava munhu anogara chikuti handina nguwa. Yaunayo ndeipo raiti ndeyako, nguwa ndeyani? Handina nguwa gara huna, nguwa ndeyani? Chikumbira munguwa yaMwari kuti mbondipewo kamukana kekudai nekudai. Handina nguwa yaunayo ndeipo unozive. Wakambogadzira nguwa mumwe muzi. This requires commitment, time, resources, effort. The president of liturgy
in the parish community is the parish priest. Moshanda mese zvakada sei? Tirides? Shandai zvakanaka nafata venyu, zvinhu zvifambe zvakanaka. Strive, to have a stable and a prayerful choir. Because choir yaka iri stable in its stability inenge iripo, kaire prayerful zakare choir yedu. Don't forget, papa pamari tukaenda kuchoir, akona kungonosvogara tanga nekupfugama praying for you. Sukumanani. Akona kutanga kunamatira nhamo dzako, tanga kunamatira chii? Betafambira panguva ine tikumbira zvekwaya. Pray for your choir. Namatirai kwaya. Kwaya dzedu dzifambe zvakadi? Fambe zvakanaka. So pray, my dear friends, in sacred song. Zvakajeka? Pray in sacred song. Thank you so much.